Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Yekupedzisira zvakaoma. Ukama hwenyu hwakadini? Ava ndo amai vedu tizvara tese tiri vashanu. Ini ndini first born yaamai. Muri vashanu? Hoshi. Mutangira papi kushanu wacho? Poshi ndini piri uyu. Tatu uyu. Ina uyu. Shanu uyu. Imi mbuya makaita zvekuita sei imi? Musaseka ka imi. Mitupo yakamira sei? Amai vakadai. Hapana pati batsiro yeratembo pana. Kopwere dzenyu dzinoyeredza. Tionerewo mai ava nevana vavo chete. Kumusha masiya vanhu here kumba uko? Kuna asara? Hakuna hako mwana asara. Ndotoziva kuti pamuchadzoka muchaya nehuku dzasara kumusha nematombo ekugeza ndochasara. Nezvisukiso zvendiro. Nezvisukiso zvendiro ndotozviona zvava pano panguva iri kuteera. Ah, kututa musha wese kudai kuvhara mukova vese netudiki netudiki twese kunzi handei kwasekuru ikoko mukova hapana anosara pano mama makabata mubhadhara. Nhamo ndiyo inobatisa vanhu dambudziko. Aiwa munenge mamakabata mubhadha chai kuti hapana anosara pamba pangu panapa. Munhu wese ngaakuti pano. Anongoramba kubuda hapana anodzoka chidya sadza rangu pano. Ko iwe nhai une mavanga kudai so kuti mavanga kudai hanzi. Ndiro dambudziko racho mai. Haiwa iwe iwe. Mavanga kudai. Tione. Wakaita sei? Ndakadonha. Akomana. Pfongo watokuwara zvinai mwanangu zvisina kunyatsonaka. Dai ambuya. Baba vevana ava vari kuba. Soro musha. Variko kumusha. Makasiyana. Eh. Saka vanhu vari kusiya vanhu vane vana vashanu. Imi varume musadaro imi. Muchinge mabereka vana venyu vashanu, garai mese zvivave zvipise muri mese. Ah, Vana vashanu woti kwai unosiya mukadzi uchiindepi wamazivana isa ndoda roora yese yakazara apa. Ndongoshingirira kandichigarira vana vangu. Eh, ndizvozvo. Kuti roora inyatsozouya ndakagara pamuchato. Eh. Kwete kuzonzi ah si baba wacho mukwanya zvazvinoita pano. Tiye takuzombotanga tanzwa baba wacho. Haati varipi yonzi ah vanga vari kwavo uko kwavanogara kwanhingi uko kwamuchakabuwe kwamupinyi wasvoti uko. Ndokwatichazombo. Takatavaridzira chingwiro kana kutuma munhu. Zvinobuda here izvozvo? Machisiya vana vese ava. Ii varume ka. Ha, haiwa zvakunyanya izvi. Ambuya, makambopindiwa here mukati menzvimbo dzematare? Handisati. Musati kutanga, munonamata munoenda kuchechi? Eh, Ndokwamunonamata. eh, ndaienda kuchechi. Zvakanaka zvinokudzwa. Mukunamata kwenyu kune akambokutaurirai nekuti dare ramasimukira pano harisi renyu remumusha menyu. Masimukira dare rekumusha kuvaira moyo apa muri muroora. Raifanira kunge pachivanhu chedu muchisimudzana nevaira moyo varidzi vepwere kuti vazvinzwire nekuzvionera. Asi ndichatanga nerekwenyu ndohozopetuka pane rekuvaira moyo. Sezvo murimi mati munoda kuzviita baba naamai zvese ipapo kupfeka mudhebhe wacho neyacho nemauye zvese pamunhu mumwe chete. Baba ndakavafonera kuti tiuye navo saka bhazi ratakwira tazowana vasati vasvika pabus stop. Panokwirirwa mabhazi, panokwirirwa zvitavanhu. Ehe. Mabvepi? Kubva kwaGutu. KwaGutu. Haa vanhu vekwaGutu. Haa vari kundida mazuva ano vekwaGutu. Mupandavana. KwaMupandavana. Tazotozviona kuti ndekwaMupandavana chokwadi. Vana vachiuya vakadai. NdekwaMupandavana. Vakapiwa mazita. Vamwe vana vese vaingonzi hakuna aita vana vaviri. Kamupanda vaneko. Unopa kana wazowana. Eh. Ambuya mukati medzinza rekwenyu mune mhepo inosimuka isingadi chakanaka. Kana kuri kufamba mamunofamba mukati memapostori mamunoti munofamba muchiedza kunamatirwa kana kunamata kwenyu kwamunoita iko. Mudzinza renyu ramakabva chairo chairo haridi chakanaka mukati memhuri dzekwenyu. Mungararama zvenyu mararamiro amunoita asi iko zvino kurarama kwekutambudzikira kuti pada mangwana zvingandinakire asi hapana chiri kufamba. Masango enyu matema zvekuti nemi wacho mune jambwa chairo nemunyama yekupomerwa mhosva dzamusina kupara uyezve nekungonongedzwa nongedzwa. Maita chino maita chino maita chino manzwa. Muri mukati mekurarama kwenyu ikoko mune makope amunogara muchisangana nawo asina kujeka mukati meupenyu hwenyu. Makope amunogara muchisangana nawo ndeekushandiswa usiku murere makamboaona. Mapedza kushandiswa usiku murere mune dzimwe nguva dzekuti dzimwe nguva zvinotoitika chero nemasikati. Rakacheka haro nyika. Iwe, birikira matare iwe. Hanzi chero masikati chaiwo munongonosangana nadzo. Ah, masikati handisati ndambosangana hangu nehope nekuti masikati handirari. Hope asi hope dziri kushandiswa haisi mhaka yenyu munenge muchishandiswa. Mbuya, zvazviri ndezvekuti pano zvandiri kuedza kutsanangura. Hameno kuti mapositori anambokuudza here kuti mune nyora dzamuinadzo dzisina kuchena. Awakambotaura. Pamwe ndotoona kuti ndiri kuwanza kutenderera naye. Saka ikeni kutangira pamudzi wari ipapa. Mune nyora dzisina kuita sei? Dzisina kuchena. Imi hamuna kufamba mukaenda kun'anga kana kuya kwatiri masvikiro kunoti imi munotora mishonga yekuti imi muzvishandise mega kana kuti muroye mazvinzwa asi kuti imi makatemwa nyora dzekuti vanhu vanenge vachida kukushandisai mangwana rozova jambwa rekuti mune makungonongedzwa kudai pese pese kunzi ava havana kuchena ava havana kuchena asi nepo makazvichenerei asi nepo futi paine katurikwa Mukupanzwisa. Ivo vakanga vachikuudza nyora idzodzo vaiti ndedzei? Hanzi makambodziudzwa nyora vaiti ndedzei? Ah, vane vachimboti ndedzemujambwa. Vana vachiti ndedzejambwa ka. Dzekuti musemwe naye. Zvandataura asi mazvinzwa. Inini handisi mupostori. Inini handigoni kunyenyeredza. Kuti ndikutaurire kuti musha menyu mune mhepo yakaipa badzi inobva kupi ichibva yazodii. Ini ndinongoti ityo kuti tisatora nguva tichitendererana zvinhu zvisina nematuro izvi. Bviswai nyora dzisina nematuro. Azvinzwa? Uyezve mukati memusha wemurume wenyu mune hushereketwa hunoshereketwa kuvana iko zvino vachiri vadiki kudai asi nezvimwe nezvimwe zvinhu zvacho munenge muchitozviona kuti hazvina kumira zvakanaka utenda neutenda kusanzwisisa nekusanzwisisa kusaremekedza nekusaremekedza zvinenge zvichibuda mukati mevana vani venyu urwere neurwere mukati memusha wani wenyu iwoyo Humbavha nehumbavha mukati memusha wani wenyiwo. Kusanzwisisa kwevana mukati memusha wani wenyiwo. Kupindura chaiko nepamuromo kudai wenyiwo. Nekuti makanzi munozvigona mukati munokwanisa kuchengeta mhuri dzeimwe dzinza mukati munokwanisa ndinoda muchipinda mukati memusha iwe makapinda mumusha wanga uine zvawo Zvekwenyu zvananjabva kureva zviya nemusi wamakazonoti regai ndinovakawo mhuri ndirimo makabva masvikirawo zvirimo kwamabvawo zviriko ikoko. Zvanobatana pamwe chete vanhu vakuru vanotaura chirahwe chekuti wasvika pamba pevanhu vanhu vachidya sadza wakamira iwe wotopakurirwa uye wakadini wakamira zvinei makaramba kupakurirwa sadza muidya makamira vakati tichazviona kuti zvichafamba sei zuva remangwana. Ndipo pakatangira daka. Havasi kupanzwisa madareva. Zviri kunzi nachangamire imi mumusha mamakanopinda mune zvemo zvaiitwa zvinofanira kuitwa chero nevaroora vachiuya asi imimi Zvei zvei kana uchipirikira matare haudzokorodze zvandareva ba. Unozvishandira kuzviisa kururimi rwavanonzwisisa. Kana vachibuda usiku vachinoroya nemiwo maifanira kunge muri muroora anosvikotangawo kuita basa iroro muchishanda pamwe chete nani navo vana amwene venyu saka nekuzviramba kwenyu daka paratanga hamuna kuzotambirwa semuroora akanaka. Nanhasi uri kuona ndondo nevana vapi? Venyu. Hauna rugare navo vana iva. Ipapa hauna rugare kweso. Misodzi badziva pakati pematama. Vana vacho vamwe varwere, vamwe pano hapana chakanaka mwanangu. Hanzi mune ushingi chaiwo. Vamwe vana vamwe vari kudyiwa mumusha. Modi kudyiwa wenyimi. Chembere ndinoda kuti mubviswe nyora dzamakatenga padzo. Musaro makati tsvikiti. Nekuti dzikasabviswa ritori imwe dambudziko iroro. Ndiyo changamire. Kasikana pane ane chekutaura here? Mune mibvunzowo here? Pamusoro paamai kana kuti Mibvunzo yenyu. Tati mubvunzo. yedu. Kwaamai munokudii? Hatisati tanayo. Kwaamai munodii? Mamuda kubvunza kwaamai? Mune ukama navo here? Mutorwa mai. Nhai muzukuru. Chii chinokurwadza mukati menyama dzekwako? Wamusoro. Kana kuti unombonzwa sei iwewe pachako? Zvakangowa musoro unopera simba. Ndobva ndatodonha. Nguva iyoyo. Eh, nguva iyoyo. Asi ndatodonha kudaro. Eh, ndotoita kuvhiringika. Kutanga kuvhiringika kuti ah, ndimbori kupi? Chiko chiri kumboitika? Mabika here? Chii? Ndenda kutovhiringika brain. Apa rakanofuma futi zuva rikanoita mangwana futi. Zvobva zvanoita futi. Zvinogona kutoita ka 3 kana kana ka 4 chaiko chaiko. Mazuva zvinotoita kana pabasa chaipo kuti ndinobatwa mubato wemaoko chaipo pane vamwe kudai zvinotonokwanisa zvotonoita zvekuti vanhu vanotozoti ah iwewo hatikwanisi kushanda naye newe tanga wanoda kugadzirisa dambudziko ra dambudziko rako riri pauri. Nekumweya wemumajeri mweya wekusungwa mumajeri hapana jeri rimwe randiti handizi ndakatoda inini 23 years asi mumajeri ndee ndichitopinda majeri ndichitobuda mumajeri ndichitopinda dzimwe mhosva ndisina kupara dzimwe mhosva une ndakatopara zvechokwadi nemweya wetsvina wekushandiswa asi ndichingopinda mumajeri. Kushira kuti uri mbavha iyi. Ah, kutoba nditoba. Ah, nditi. Unotoba? Kutoba nditoba. Unoba sei? Akangoka mweya kakuti kana ndichitoshanda kana pangari pabasa che kamwe mweya kanongokutoresa kana chinhu chisina kana chisina chingori simbo chotongonzi basa rapera watobva watosungwa. Ko mai haubiri? Ah, kashoma. Mai makambobirwa here? Taurai zvamakabirwa tinzwe. Pane paka ndichiri pana baba vacho pane pakamboita kuti mombe dzakapinda chirwere saka dzapinda chirwere baba vacho vanga vasipo ndobva ndatengesa mombe kune vaka vachifamba vaya. Ndakabva ndachengeta mari. Saka ndachengeta mari iya ndakatonge ndichitochengeta iye aripo ndichiziva kuti iye aripo anogona kutora mari ndobva ndacherera mugadheni pamba. Saka ndacherera mugadheni pamba ndakabva ndabva ndobva ndaenda kumusha kwaGutu. Ivo kumusha kwevarume vangu kuBuhera. Ndobva ndaenda kwaGutu. Saka ndaenda kwaGutu anga asara aine hanzvadzi yacho iyi. Ndiye akazofona akati ah mama ndaona kuti mari hapasisina asi inofanirwa kuva yatorwa naEki. Ndichinodzoka kuya kuya ndakatongozotowana iye asisipo atoenda nemari yaanenge atoenda kutonodya. Saka hazvizvo zvega akatotanga atori grade 3 ndopakatotangira kuita izvozvo. Ndopakatangira kuita zvekutora achingotora mumba muya angotanga achingoita seanongotora kana mamemory card paradio ototora otoenda kana watora tochi kana watora chirudzi kana zvazotokura haa kupolisi vongoti vongoti achiri chi mudiki kusvikira azongovapa 18 years dzokukwanisa kuchisungwa ehe aingoenda unotora pamwe modedzwa huyai kuno maimi tsoka ndeye mwana wenyu iri panapa haisi yedu ndototi hafoshuwa ndeyake atora chakati handei ini ndandisingagari naye kubva ari grade 3 aigara nambuya vake mai vababa vake saka ndaizonosvika paya ndauya nevanhu ava mbuya mwana ari kunzi atora chakati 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 hadzimwe nguva vaigona kumurambira asi iye kana aripo waibva watongomuti achigara musipeya munhu wanzi watora chakati iwe wobva ngoti hazveshuwa chirimo mumba musipeya umu endai munotora kusvikira azosvika nguva yekuti kusungwa akasungwa akapinda mumacells anobuda havazivi kuti abuda sei akasungwa aine mupurisa kudai ane mahandcuff akasungwa kudai nenjema dziya eh. anotiza nadzo mupurisa waye hamubati unosvika kwaanosvika unosvika obvisa njema dziya asisina njema dziya watotiza watoinda wozodzoka pamwe atombokanganwa kana igore kana chii wozoita wodzoka kutokura kudai kusvika atoita ndebvu kudai kuraramira mujeri handisati ndamborarama naye zvekuti ndotiwo ndinotuma ndinaye pamba kungodai kutora zvinhu zvevanhu wosungwa kungodai kutora zvinhu zvevanhu wosungwa orohwa ndakakuvara kungorarama nguva diki diki wasungwa nguva diki diki wasungwa Nhaiwe, eh, pakuba kwako apa unozvifambisa sei? Ah, ndokwanisa kuti ah, ndingati mweya Unoba nei? Une vamwe vaunoba navo here? Unoba wega here? Ndoda nhoroondo yese yakakwana kuti zvinombofamba sei. Ah, ndina vamwe vandinoba navo then ndingori ndingangoti ndiri ndega asi ngoti zvinhu zvacho Nyatsotsanangura, hatisi kuda kuti tinzwe kuti mweya wetsvina ba. Tinoda kuti unyatsotsanangura semabira aunonyatsoita chaiwo chaiwo kunyatsoti geje geje. Zvemweya wetsvina imboisa kurutivi. Nokuti mauya kumatare maakutungamidza mweya wetsvina. Ah, imbonyatsoti geje geje nyaya dzako. Ini ndingati pakuba ah, kumbori ah, ndingati Ndati usaisa mweya wetsvina. Tarimbotanga itanyatsotaura kuti unoba sei, zvinofamba sei kwete mweya wetsvina. Imboisa mweya wetsvina kuno kurutivi. Kungo wangoti dana ndangotora kana ndatora chinhu ichi kuti dana ndatora chinhu ichi ndana ndangoitawo chinhu ichi chinhu ichi chiya chinhu chachi chisiri changu Komba unonzi ukasungwa apa unozongoonekwa wabuda chii uno panofambisa Ah, pandinoti ndakasungwa ah, ndakabuda ah, ndini ndatobuda nepamaseuzi pacho ipapo maseuzi chaipo ndopandini ndatobuda ndo pakavharwa Eh, unobuda sei unozongoona wabuda unoita sei ndozongoona ndatobuda ndatorude kumba Ah, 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 iwe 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 ndati unobuda sei unozongeri kana wabuda kana muroyi chaiye akasungwa habudiwe unobuda sei iwe kuita kuti hanzi handozongeri kana ndati ndati ah. Ndamunzira kana muroyi chaiye akasungwa muye akagara muya muya haabudi kwakuti iwe zvako unobuda sei Kubuda ko ndingati ndingakuti ndingati taka kungobuda panhu panhu one pandakangoti ndakabuda panhu ipapo paanga hatingama self panhu one panhu pandakatobuda ipapo Paunzi unobuda sei? Panhu Kana pa- uchiba ranga- unofarira chinhu here? Unotanga wachifarira here wozotanga kuba? Tsanangura mabiro acho nemasungirwo aunozoitwa. Paunobuda unobuda waita sei? Ndozvandataura wani kuti ndechida chinhu chiya chinhu chiya chandinechida chinhu chisiri changu ndopakuzonobva chi ndatsanangura. Ndati paunoningirika paunobuda handisi kuti ndakanobuda muti asi pandikosungwa ndenge ndichibuda mumazero. Pane one pandakatobudawo panga pa pachinga kuti pamashops saka shops yakabva yatova yanzi ZRP saka paingonezi window ranga riripo ndopandakabuda nani napo ipapo kwete kuti ndakazovharwa muzidoor ndozobuda ora nekuti Ndati hanzi chii mujeri muchitoro chitoro ndochakaitwa torongo chitorongo ndochakaiswa ZRP sepamashops kubva panzi chitoro ndochakaitwa mabhurakwacha chakaita mabhurakwacha abva chitoro akuti domi maamutorongo saka fafitera raka windo ranga riri papo rasina mabhagla papangoiswa papangoiswa zvimasimbi zvezvi zvisina kuname ndopandakangopindawo napo ipapo pese panombopinda mumajeri kunana mutimurova hakubudiki kunana maximum turubi hakubudiki ha kungetani Pacheka. unozibvisa chirudzi ngetani dzaunenge wakasungwa nadzo hadzo unodzibvisa asi unodzibvisa mabvisiro adzo pangetani ipapo ndingatotaurwa futi kuti pahwani futi pangetani chete ndati unobvisa chirudzii nokuti ngetani yanga yaka ngetani yanga yakano kusaidi kwaright ngetani yanga isina kunyatsokupinda kudai Okay. andi saka ndakanodai kuso ngetani ikabva yadi yakabva yabuda ndopandakatokuwara ndopandakabva ndakacha yanga iri kusaidi kupi yanga iri kusaidi paubva yadi kukacha ne nedombo ndakacha nedombo yabva yatofa yabva yatogurunguka pa yabva yatodi yabva yatovhurika kudai kwete kuti hanzi dzinobva maoko kudai a hapana ati dzinobva maoko isisi ri kubvunza kuti dzinoita sei ngetani unobvisa sei saka iwewe wakasungiwa kanganini akawanda saka haupfidzi here kupara mhosva iwe Ah, apa ndo patatakati a zvandanzwa dai nemajeri a zvemhosva ii apa pa ndichapara mhosva futi muupenyu hwangu nekuti zvandandazoona mumajeri zvazvawanda wanga waonei nyatsotitangitsanangura zvemajeri izvo hatizivi wanga waonei Ah. nekuti ndokunokodzera kakugara vanhu vanenge wapara mhosva Ah, mujeri zvandakaona zvakawanda Ah, zvitombokwanisa kuti ujere kugara kwacho inda time dzamupuwa sadza kuvata kwacho plus basa unotya basa iwe uri mupari wemhosva Ah, basa basa manje basa state manje unochingoshanda jazi mungoti ungoshanda waida kutoshanda uchiripirwa iwe wakapara mhosva wakaba unorwara here iwe waida kuti uripirwe nani iwe iwe uri mbavha woti haa mashandisiro avari kundiita ava ndofunga kudai ndaa ndichitobhadhakwa unobhadhakwa nani kaunenge uchitarisira kubhadhakwa naindia mbavha yese inobatwa inoenda kutirongo nekuti munyika muno hamudi kugara mbavha ba kana waba iwe nekuti vanhu vanenge vachishanda zvinhu zvavo iwe wosvika womutorera Waitengesa Watengesa waitengei? Ah, ndikutenga kana zvekudya. Ndikwanza kungotengawo kana hembe. Saka uri kuchirongo ikoko unenge uchidonha chirwere chako chii? Chirwere cheche chinenge chichidonha futi. Ane makore mangani nacho? Apa amai ndio vakatoziva mwana ane makore mangani kana kuti vana nedambudziko iri amai. Ah, vana vanenguva yakareba ndingati vana kubva ndichingovabereka paanongoita mwedzi mina paya paya Eh. zvotouya zvoti gwi saka ndingati vana mbuya vacho vaingoti pamwe imbereko ndo vainge pamwe votochera mishonga vodii nababa vacho wopa vana vaya vaya panongotangira mwedzi mina paya paya hazvitoramba zvichikura saka zvichikura ndingati ndichibereka uyu zvichiuya aane 4 months uyo achingonokura akadaro zvichingoenda mberi uchibereka uyu zvichinouya futi saka zvazvoti uyo akadonha uyo anodonha voenda kuchikoro pavanoenda kuchikoro pangonzwa hiri hiri vana vanhu vakutaura zvati ndo vatouya vatoberekwa vana vaya vaya votouya vogara pamba saka ndichinobereka uyu Ava vachingori naro dambudziko riya rekudonha. Pana uyu zvichinouyawo apa 4 months 5 zvichiita zvichiramba zvichikura. Ndichinoberekawo zvichiuya zvichiramba zvichiuya ndichinoberekawo zvichingouya zvichiramba zvakada. Ava vaya vari kungodii hapana chati chachinja chimwe ipapa nyangwe vakacherera mishonga saka ndingati baba vacho nambuya vaizoti kana vana vadaro unongonzi vana vavharire mumba kana pakasvika munhu panapa munotaura kuti vana ava vari kunzwa flu musataura zviri kuita vana vana vachiti gwi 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 arambe zvatokura ndakazoti ndakazombofamba vamwe vazonditi a ah, svunurai patee tainda panhamo pepe eh, vana ndevenyu ava saka kana muchiunganidza vana vachidaiwo moti zviri kureve chii ndikati handina mabudiro andinoita because pamba apa ka ndinonzi vharirai zviri kuita vana musazvitaura kuti ndozvavanoita vana taurai kuti kana munhu akati vana vari kunze mungoti funu saka ndaibva ndangovaradzika vese mumba vakadaro kana ndikange ndabuda panze apo ndozonzwa kuti he kunge pane avhunduka nechaaona pandonosvika paya pane ndakavaradzika ndowana one wachona iye ndiye atongoita seane chaaona achitoti kwi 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 ndosvika ndobata ndorega zvakadaro baba kana varipo vaibva ndotorohwa ndotori nemavanga esimbi ekunzi ini handizvari vana vakadai vana vangu buda uinde navo kumusha kwako wodzoka navo vadii vanaka pano handidi vana vangu vanodai nokuti kwedu hakuna zvakadai saka takura vana uinde navo saka ndaingotakura ndichienda kumusha ndonogara baba vasati vashaika ndasingatauri kuti zvandauya panapa baba ndiri kufambira nyaya yakati panapa pamunoona ndichigara kana wiki ndiri panapa ndauya nemwana anodai ndaingozodzokera nemwana adii anaka kana kuti umwe ndotoisa pafudzi umwe kumusana ndoenda navo vana ndonogara kusvika vana vakuratidza kuti iye zvino mazuva ano hapana chiri kuitika ndotakura ndodii ndodzokera nawo kuya kuya asi hazvina kupedza dambudziko zvakaramba zvichikura zvichienda mberi kuchikoro vachiinda vachiinda uyu andiri kuti akazotanga kuzotanga kunonga nonga ari grade 3 ndingati zvakambozoda kuti mire tainda pamwe pandakangototi a ah, ini handichagoni kuramba ndichichengeta vana vakadai ini ndambobuda ndakadai imi munoti ndivharidzire vana hazvigoni ndobva zvanzi moda kuendepi ndikati ah, ndangonzwa kuti kune vamwe mbuya vanogona kurapa vana uko nemishonga here ndikati e ndobva ndaenda nauyu nauyu ndaenda navo mbuya vaya vakanoti handisi kuda chandinoda ndoda kuti vana ava ndivabatsire ndione kuti panopera gore here vana ava zvinhu zvichidzoka saka ndakauya nevana imba ndatanga kushandisa mishonga iyaiya ndichivapa ndichivapa ndobva zvada kuita sezvinombonoti mire achingonoenda uyu kusecondary zvakamira kugrade 6 achingonoenda kusecondary form one yake zvichibva zvadzoka pakachitoya nesimba uyu zvichibva zvadzoka atova kuform 3 kubva zvauya ndochibva zvaramba zvakangoita kurura zvakadaro pane vava mbuya vaya kuti nichavati vanga vachiuyawo kuti vachakwanisa futi zviya zveapa pavana haa vakabva vati izvi ndakundikana ndobva vangozosvika pavakafa mbuya vaya vana vaya vakadai saka iye zvino ndingati kusiyana nemurume handina kusiyana kare kare ndakatongobva pamba muna December ndinoona kuti haa nyangwe baba varipo havana action yavanoita chikuru kungopenga havabudi kana nevana havana chavanotsvaga pavana vanongorega vana vakadii vakadaro ndichingofamba navo kusvika ndazongoona kuti ah ndakundikana manje zvino ndakutowira pasi nebp rega ndimboenda kumba ndozorora saka vana ndakangosiya vana ndikati rega ndivasiye vakadaro pamba pavo pandaenda inini saka vana vakatanga kungotevera vachiita one one kusvika vana vatevera kumusha kuya kuya ndagara navo asi vana vaya vachitevera dambudziko racho zvino rakatokurisa ndaya ndatovasiira zvekuti baba vamboona vari vega nevana kuti zvanodai vanotora dambudziko iri vachiita sei naro kavangapinda kudanga here kutengesa mombe kuti varapise vana ka kuti vangaita sei ndakaona pasina saka dambudziko riya iye zvino ratokura zvekukura zviya zvekuti kana kuenda kuchikoro kuti ndigare ndisina vana vaya vaya hazviiti manje nokuti kuti aende pamvura hazviiti kuti aende pamoto hazviiti wototi kana uchienda pamvura wotsvaga asingadonhi uya kana ndiwe unocherera mvura obva atakura mugoma achiuya nawo kumba kuti vabike pamoto hazviiti unotovatyira iye ima vanga anotova nawo dambudziko racho harichadi kugara panje kana kuti mukaenda pakaungana mungangoti tiri kuenda pakatongounganwa chete ndopazvinobva zvanoratidzira zvinobva zvavarova vese ipapo wongoona uyu wati bhi apa uyu wati bhi apa uyu ati bhi apa watounganza unganza huyai vana vadai huyai vana vadai ukangoenda pakaungana zvinobva zvatongovarovera ipapo pane vanhu hazvichadi kugaridza kana kupa mukana zvavo kungoti pazvadira chero zvataimbotarisa zvichinzi pamwe vana mbuya vacho vachiti pamwe unogona kupa mbereko ringavagara. Aiwa Mbereko ndochii chamunoreva? Hameno taingonzwa kuti hanzi pamwe mbereko hatisi kuziva ndimbuya vacho vaidaro kana kuti hanzi dzinonzi pfari dzinonzi mwedzi unogara kana unodai hakuna. Pfari vana vese. Eh. Saka yanguva hatina vana vane pfari saka dambudziko rachona rakakura zvekuti Harina. Musahya kune vanodonha. Eh. Tinotonzwa hedu dambudziko renyu tichisekerera chaizvo. Yauya hondo yeshumba. Ndiye atavhara nayo matare iyi. Haa chiveshe yadzoka. Zvomboda kupedza mwedzi wechiveshe vasati vauya. Hazvigoni. Yadzoka. Zvino haisi mhaka. Sei ndiri kuseka zvangu? Aya atori maoko angu ekutambiswa vanhu vanodonha. Asi zvinopera. Kutopera kuti hwa. Ah, zvinopera zvese izvi. Zvinoda kushinga chete. Mati mabva kure zvakadii? Motoshinga. Hazviende zuva rimwe chete kupera zvese asi zvine zvakuda kutoramba muchidii vana venyu vachishandwa zvinopera kutopera chaiko kushaya zuva kuti ah, izvi ndaitori nevamwe vakadzi vakuru chaiko vevana vaya vandaimbotaura kuti vanga vakati vamwe vari uku vamwe vari uku hapasisina kana mumwe chete achadona izvi ndatova nemwedzi aikwana mishanu Vakawandisa vanouya pano vachiita dambudziko rine mwana irori hazvina mhaka. Nguva inodii? Pamwe tingaiti hedu chinhambwe asi zvinopera. Kushinga kwenyu kuti mazuva amanzi mudzoke modzoka nawo zvechokwadi woshandwa chaizvo chaizvo. Saka musati maane vakwasha tudiki twizo. Ah. Asi misikanzwa. Uyu hake ah. Ah, tumwe twacho. Ah, vana vatori kuchikoro. Twuiko twamunoziva imi? Chema yabatwa. Yachema yabatwa. Ungati kumabharabadzo ndokunotaridza munhu tamisikanzwa. Kutopindura kuti ava vachiri kumabharabadzo. Mungatadza kuti ndikutadza kuona kuti uyu munhu yaati mukadzi mukuru. Uyu. Kuimahamba vei mucha muchazvitii manje. Magura here uba? Ah, zvekuba takareka. Ah, zvekuba nematasa time yacho. Ah, zvekuba takareka. Takati kana ari madhimoni kana chii hatina zvakadaro. Ane nguva akaita sei waregera kuba iwe? Ah, ndatone most 2 years. 2 years. Haasi kuba here pamakore 2? Usati wane makore 2. Alright, panguva yacho yadzoka amai, ndopanobvunza sekuru kuti haasati atora here? Ya, panguva yadzoka iyoyo haasati. Handiti ka? Eh, Ah, zvekuba ndakagura. handiti. But ndo zvaanongoita izvozvo. Kuti ndagura. Anongoti Unoita zvinodhaka here mwana? Tozongozviona zvatanga. Unobuda. Daira kaniwe. Eh, Saka unoramba uchiba. Asi woti une dambudziko rekudonha, woti unoputa zvinodhaka. Zvingade matare here izvi zvibvunzutso? Amai, upenyu hwavo unohuziva. Upenyu hune hanzvadzi dzako idzi unohuziva kuti mune dambudziko rekudonha. Iwe unotora zvinodhaka zvinotodonhedzesa futi. Pamusoro. Saka ipapo unobatsirwa nani? Dambudziko rekudonha sekuru anokubatsira. Kore zvinodhaka. Ah, zvinodhaka zvinodhaka handingati zvinodhaka ndingatoti ah, ndinototi ndakubudisa mari mukutsvaka. Hazvina basa kana uchitengerwa kana neshamwari dzako kana uchitengerwa nani. Apa tikutaura kuti semukoma nemunin'ina kuti iwe unoziva kuti dambudziko rina mai vako kusabatsirwa kunoitwa amai vako nababa vako unokuziva sei usinganzwiri amai vako tsitsi uri wemukomana mumwe chete uri webaba wakatotarisana nemhuri. Ah, zvinodhaka mukuru wako zvozika. Ah, zvino ah, zvinotsveteka nekuti Doro ini handitomwi. Eh, izvo zvinodhaka zvataura zvazvo izvo. Chizvisiya. Usacharike charike ka. Apa tati unoshuta zvinodhaka. Wati he. Wakuti haa zvinosiyika asi doro chairo handitomwi iwe. Tati zvinodhaka izvi tsveta. Ndozvatiri kutaura. Chete. Ndotsveta ndotsveta kutsveta kutsveta chaiko. Wokuti mbuya yamuinzwiri tsitsi Eh. mangwana wapinda mutorongo Eh. mangwana wadaidzwa pano Uku mangwana uku uri kujeri uku vana vari kudonha. wakutarisa vana vari kudonha. Kudonha. Apa vanokuchererai mvura vanokubikirai vachiziva kuti vana vangu ndikavaisa pamoto vanotsva iwe uri busy kutsvaka zvinodhaka. Hai. Apa wakura wechisina Hapana anombokunzwira tsitsi but unonyatsokutaurira nemo nemo kuti Eh. go. Mangwana unyatsofunga upenyu. Uchada kuvaka upenyu utokura uchada kuita mudzimai wako uchada kuita zvino nevana vako uchidai. Eh. Ndiani mwana anoda kunzi baba wakadai so ndiani? Ende Auona baba kuti nemwana waunozvara anoteedza hunhu hwako futi Eh. akokunetsa futi. mari yebhazi yekuti mubve kwaGutu muuye kuno hanzvadzi yako ndiyo yakatondudza kuti ndakutsvaga mari aita kuti ndikasatsvaga inini mari vanhu ava vakwanise kuuya dai pawakatonzwa kuti tawana kukubatsirwa wakatotsvagawo imwe mari nekusaidi woti hanzvadzi kuno kui ndawana mari yakati iye achiti ndawana mari yakati saka taakuuya asi papa hapana nekuti kufunga zvekudhakwa Yaanenge aona chaanogona kuzobvisa aizomukwanirika pakudhakwa. Eh. Eh. Hatingagarire Anotozoti kana aiwa matare nayo isusu mazuva vanhu maviri vanodhakwa. achidhakwa mushe mushe ndochinozokutuma futi kuba. Eh, bhozi ukangoshaya chinhu Nokuti chekuti ukashaya izvozvo unoita se unoba unoba wawana mari unotenga zvo unoshanda. Eh, nekuti ipapa apa uchapiwa mushonga wekuti unoshandisa Unoshanda unozo kuRedwind Mine kwaMutare. Chinyi? Redwind Mine. kunoitwa zvegoridhe uko kwaMutare. Chirwa chuma. Ndokwaunoshanda. Saka wakabatsirawo here kuuya kwevanhu kuno? Ah, zvazvisingatomboiti nekuti kutobva kwacho kwandakatoita ikoko ndakatobva ndatoita zvekutoputsika kwai kudonha kwakwakuwandisa saka ndakatoona kuti ndinogona kutowira mugomba mushaft saka ndomboenda kumba hangu zvitori nani plus ndoti ndakato ndakunobata goridhe kudai ndakutonosvina kudai goridhe zvinobva zvatouya ipapo Rosara chisvinwa nevamwe. rotosara chisvinwa nevamwe zvatone three times chingoti ndakunobata goridhe kudai zvobva zvatouya handichazooni goridhe riya chisikero ndakuzongonzwa kuti apa kabuda mari yakati Yacho inenge yabuda wacho wakamboitira amai vako. Wane nguva yakadii uchishanda ikoko? Anoshanda nepaiko changamira anenge ari kujeri. Mirai, wane nguva wakadii uchishanda ikoko? Ah, handina nguva yakanyanya kukura. Ndati wane nguva yakadii? Ah, ndingangoti ndine 6 months. Mwedzi mitanhatu. Iyo mwedzi mitanhatu iyoyo wakaitirei amai vako? Nokuti hapasi pese paunoshaya, hapasi pese paunodonha. Wakaitirei amai vako? Mubereki. Hapana. Eh? Hapana. Chasaka chako chaunogona badzi ndechekungoti kana iwe uchinge wasungwa uyai mhai. Eh. Ndo badzi chaunogona. Mm. Saka zvakangofanana kana kuti haushandi hauna kwaunoenda izvo wakatodzoka kuzobikirwa sadza naamai. Wakamirira kudonha. Wadii kungodonhera hako mugomba muye wakangofira hako imomo. Zvazvitori nani. Noti hawana mwana wacho mukomana zvazviri nani. Hama yako ari kufara chaizvo ndichitaura izvi haa vari kufara. Wakaregera kufara pasina mwana. Nababa vadai. Baba vakanga vadai so ungari utadze kuti i imi ingoendayo kunoenda vamwe ikoko. Eh. Chengetai vabereki. Wazvinzwa? Chete. Mubereki wako akakosha. Unonzwa vasikana? Vaya vanopindura amai kuita kunge vari kuvamera mazamu mubva maona kuti mazamu aamai venyu neenyu akaenzana neenyu. Munhu andiri kutaura izvi ari kuzviziva zvandiri kutaura izvi. Handii zvokunongedza munhu panapa. Zvokuona kuti iwe mama chivakashure chako chaenzana nechaamai kana kuti wakuziva varume vanoenderana kuzvese saka maenzana. Zvinhu zviya zviya mubereki mubereki haagoni kuti imi mugone kupesana nemubereki. Mangwana munopara ngozi sedambe mugozoti mhepo dzekumusha dzakasimuka izvo aa mubereki ari kugonon'ona. Makuzvinzwa here vasikana? Dai dzikaika muchidaira. Senge iyeyu uyu neuyu. Ndimi kamunoziva vana venyu nyatsotaura iye. Pamwe ndiwapomera. Ah, kudaira uyu. Hmm? Uya uya anotomirisana chaiko zvekuti zvaanotaura chaiko. Kadika. Ko uyu. Ah, uya anodaira aizonyatsoziva kuti ndimai asi uyowo mukuru kana ada kudaira anodaira rafu. Ko apa. Hai. Ari pakati. Ya, ari pakati ndiye anoto anotomisidzana naye chaizvo. Ah, zvakanaka. Nhasi ndine basa. Kwapo. Ah, apa ndeni ndisina vari kumba kwavo. Ndowatova baba. Ah, ndowatova baba. Zvingaitwe sei? Mhuri hadzifananika. Eh, vadiwa vanenge vakuona kuti uitawo sei nemhuri. Eh, haiwa. Mashoko tamanzwa tipe hedu mubvunzo yezvimwe zvinhu zvamunodawo kuitirwa tigozoona kuti zvinofamba sei nekuti kuti pari pari zvino makasiyana nemurume mugone kutokonya zvakawanda asi ndezvemumusha mavo izvi zvinhu izvi ndezvemumusha mani mavo kana ndichakutaurira kuti kana muchikwanisa kupetutsa mupetutsa ikoko kana muchigona kubatsika mungobatsirana makanyarara zvenyu musina chinokunetsai Musakudzorera mudzorera. Asisi vaye zvakwana ndizve. Mune mibvunzo here amai kana mese vasikana? Kana pane zvasiiwa naChangamire zvisina kutaurwa mubvunze. Kana zvamunoda kubatsirwa nazvo maererano nematambudziko amunosangana nawo. Zvichemo, mibvunzo zvese inguva yenyu yekuti munge. Ine ndiyo nguva yavo chaiyo yakasununguka. Ah, ini ndinawo mubvunzo. Ndingati kuda kubatsirwa nekuti ndiri munhu wekuti chero ndikaenda pabasa ndinopomerwa mhosva yandisina kuita ndichitopabva. Chero kwandakaroorwa ingori imbwa itori nani. Itori nani imbwa inotonzi pfeke ichinzwisisa. Ndiri munhu anomanikidzira zvinhu upenyu hwangu hwese. Chero ndikagara nemunhu akada kundibatsira ambotanga ane rudo. Mushure memazuva matatu anopedzisira akutoita senge asiri Tungamire varipo kukubatsirai. Vakubatsirai. Ko nemurume mugere henyu zvakanaka. Hapana kugara. Izvezvi izvezvi nezvandakaita zvekuuya kuno ndatonzwa nekugarwa matare kunzi siyana nemunhu wawakagara naye. Murume ndiye anzwa nekuda kwaakabarwa nevabereki vake kuti zvaakaita hazviiti. Chinenge ndichiuya kuno kutsvaga rubatsiro. Saka izvezvi nezvandatoita izvi handichazivi kuti kumba kwacho ndoenda zvichizonosvika zvakamira sei. Ndokupasira muzukuru. Mune vana vangani nemurume? Ndine one. Mumwe chete. Mumwe chete. Muiripo murume wako naizvozvo? Sure. Usati wauda kunzwa chimbuzi here? Seka ako mukanya. Usati wauda kuita ndakutooneka wei. Ngatiitei tioneke. Ah, ngatiitei tioneke. Kuoneka sekuru. Unhu hwenyu kawo. Takuoneka. Chino imi. Ah, vazukuru. Chinoita kuti musarore nana mukanya chiko. Tozoona naye. Musatize hama dzenyu. Ah, aiwa. Ah, hatisi kutiza asi tatirege timbogara dare racho pasira. Ah, ungachamirira wanyadziswa kudai. Hazviite. Hatisi kugara dare. Ii, shamwari, handi. Vatamira tembo. Eh, chokwadi. Shumba. Shumba. Aiwa, dzanira tembo hauna. Ah. Asi manzwiro andaita ndanzi inonzi soko. Ah. Ndiri mukanya Soko zvangu. sekuru. Ini ndozvandanzwa sekuru. Mazvinzai? Ndiri mukanya zvangu. Eh. Kwai isoko iyi yandanzwa iyi, pano. Yakarora apa. Ndiroro changamire. Aiwa, soko ndakagara pano. Shumba yatambudza mwana. Yatsvaka rubatsiro, wonzi watsvagiri. Zvino zvazvazoita manje. Abva auya kushumba iyoyo. Kuti uku kwandigere uka abenyu vanditambudza ndati huyai ndiuye kuno mutese mundisunungure uyu. Pane zvimwe zvinhu zvekuti kana maakuzvitaura vakomana ka unoda kutaurawo muchisiyawo pamukana wacho munobva mati geche geche muchibva maroverera apo wata ndichitora ndiatizve zvangu zvandiipira pano ini ini shamwari pano ndichingopedza iwe famba wakadai famba tombonogara munzi mborerekera matare dai ndaiziva ndisina kubvunza iwe kuda kuziva varume vevaridzi eh. ndaparirwa dakanasi imi heya saka izvezvizvi watonzwa kuti chikwai kwai kwai ipapa eh. haiwa mwana wangu ndoziva zvekuita kwashumba musha nemusha une zvikwawo ndaona mainini vanga vatotsvukurudza tuziso vakuchema kuti sisi vakurambwa tsvigiri yaenda e katsvigiri yaenda vanenge vaitofambidzana nababa mukuru vanenge vanga vachitori munzira dzacho eh, ava vanenge pavanoendewo vanenge vachinyatsotsvene nzira zvinhu zvakanaka vari kusekerera hameno kadiki aka kuti kane zvekuita hondo here kana kuti munobatsirana kurova baba mukuru mese muri vatatu munogona atezvara neparutivi makawanda imi aiwa nyaya tainzwa ngai tione kuti todzimisa sei ha zvanzwikwa Tinotenda changamire. Tachitambira henyu chichemo chenyu chakanaka. Eh, ima mupanda vana. Nyaya tainzwa iyi. Tichagadzirisa kuti zvivambe zvakadii. Asi kwai munhu anozvibatsirawo ega. Dzimweni dzenguva idziwo dzinofanira kufunga idzi kuti ndiri kuendepi neupenyu, upenyu hwangu huchazodii remangwana. Hatidi kuti murambe muchiita zvisiko zvenyika tozoti haa mhepo yakashata ndiyo yakanga ichiramba ichingoshanda ichipinda. Pane pamwe pairi kuita paisiri saka aiwa inini hangu ndoti aiwa ndayagutira hapasiwo painozera zihambe panze apa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.